What's your type of anger? What's your style? What type of anger do you display when someone hurts your feelings? Well, it all depends with the kind of hurt. Yeah. Yes. What's not depend? Una one uniform. No, I don't. There are times when I get so upset, all I can do is just cry. Okay, so yes. You cry sometimes when you're cry. angry. Okay. Yes. Then there are times when I'm just frustrated. But you know what? You stood me up. When it's in the age, I shall communicate. Because for me, communication is the key. This applies to... I was really crazy. It applies everywhere. Family, friends, etc., etc. But I'm very big when it comes to communication. Yes. And then just communicate, yeah. you know? Yeah. I was really frustrated. Yes. That's when I shout at the person. And then sometimes I just walk away. Like Alright. Cry. Wandipa cry, wandipa shout, wandipa walk away. Yeah. Nechi, Just three, yes. Okay, and then you don't fight back. You don't want to engage in a, back and forth. You don't do that. No, I don't. Indoida manje. You're back and forth. No, let's talk about this repair. So, and I think, especially if you're in a relationship, you need to be with someone then who will then realize we are also back and forth and I squishand up and up. So the other person now needs to walk away. Okay. And I think that will then manage the situation. Because imagine now, yeah. But I think for me, I used to give the silent treatment, and then I realized that is the worst way of displaying anger. Mm-hmm. Silent treatment, confuser, especially the person aninga utadzira. One, second data say, or two, we can not agachila. But because I asked we yeah, I think you said you are done with that, right? Yes. I feel it's I was watching something they're saying it's more like ghosting. It's immature. I mean, we're adults. Just communicate. Sometimes yeah, and like I said, let's talk about it so that mangwana we don't have to pick up on the so if someone says, on KVG, I'm like you, I like talking about things and getting it out of the way completely, and that's what we're talking about. Feel free to connect with us and just let us know your type of anger. When you're angry, what do? Do you walk away? Do you fight it out? Do you give the silent treatment? Do you cry? Do you shout? Or maybe pane timrune chingosekerera so chipopota wamborana you're expressing yourself and you don't even know what guys, we kuseka nekusekerera andide taura yuko kasound kangochira haya otorevera maoko arigandinyarare zvangu izvi kwapindwa nei koratidzira akase zvinoita munhu wese anenge atsamwa. Why are you smiling? Why dangerous? That very dangerous. Andide kuvaona you're calling in on 0772162651. Hello, hi. Hello, KVG. Hi, how are you? I want to go groove maswarizia. Vema groovist baba. Groove ambassador, very bomb same comma. Chief very bozo. Nice one. So tell me, Chief, ibi muno display what type of anger? Muno ita say kana matsangwa. Inini kana ndatsamwa. Ameno zvinongoitika so musodzi inongotanga kubuda so ameno zvinongoitika. Chief munochema. Ameno musodzi inobuda akuzi kuchema nekuti musodzi chibuda zvinhu zvakasiyana. Let's get it clear. How different is that? Inongoyerera zvayo. Akungoyerera wangu. Kunge pa Victoria Falls apa. Muchitopukuta. Yeah. Nyangwe pukuta mbaya kubuda uri.
All right, okay, Chief. Nyangwe pama issues mjolo ere. All right, let me tell you one thing. Yeah. We can argue very respectful. Yeah. Argue, yes. It's a balanced argument. But yeah. But what I normally do is walk away, situation will cool that down, then mozoka manji. You was in a sober mind because words are like water. Once you throw it away, you can't take it back, fam. Yeah. Saka you don't want to go to that situation. Nice. Because every time you go, but baby chief power and it. Yeah. Yeah. So you just walk away sometimes. Nice, I like that. And it's okay to cry as well. Kwete kuchema kungoti misodzi yerere, it's okay. I don't know. Even sometimes panongodaasha so ameno zvinongoitika so. Munhu wachifa chiyerero. Mandifanza nas on 0772162651. We all have unique ways of displaying anger. When someone hurts you, they hurt your feelings so bad. In that moment, what do? Do you walk away? Or maybe like yeah, chief, or maybe you cry. You fight. Or maybe give silent treatment. Or maybe you shout. What do you do, Star FM? Hello? A nice one. You sound like when I sing at Chemi, but that's all in here. Munoita say me kana vatsamwa. You walk away. Yeah, so it's better for you to walk away. It's better I walk away. Okay, all right. Yeah. Thank you so much for that. Like I said, sometimes you don't got to notice out your partner yangu askudzora chimbo. Got it out. We need to talk about this right now. You're not going in. Go and say good night. Star FM, hello. Hello, Regina. Hi, how are you? Me, I'm good. Talk to me, my guy. It's good to know that you're good. Kumudza uti chi? Kana zvari kuita zviri right totongopedzerana ipapo. Pandikazoona kuti zvakunyanya zvazvemaoko handopanozoita zvakazvo. Alright, so for you it's no retreat, no surrender, kusvikira nyaya resolve, but ukazoona kuti zvakunyanya, that's when you walk away. Ndopandinozongosoduruka. I like that. And we're getting a lot of men that are saying that vanozorova vevende vapi. Antombo vazive because pa 3 to 6 tikuona kuti atina mhando yevarume vanodaro. Vanozorova ndo vanenge vachi Handiti ndovanoziva kuti kwatsu ubva wachi zi deadly. I'm going to in bye-bye. Bye-bye. 0772162651. Hi. Madi. Really same meta. Right, what is it? Umama isakwisa. Umama isakwisa. Uyaphila umnandi. Hayi nini manje nini tori mwana mandochema manje. Kana vatsamwa munochema. Ndotochema ndikanoda panapa ndafurirwa zvatonetsa pandiri right zvangu ndiri khora iti nenda kuto andane kuchema. But Inzwa ikameta munhu ane mombe anochemere like murume anonongedza danga rake kuti ndine mombe. Aizve ndotozongoita hangu wakawe but nenitorira. Umwe musi ndakatozomboonekwa ndiri pagraft zvangu ndiri kutorira ndakanyara. Ndakazobvunzwa zvikwangu uchichemeko ndikati kwakuri kutofarisa zvangu ari mupedze kufara bata.
unokwamba ukaita nharo nenika hakurumidza kuziregedza because ndokuchemera wakataisa. Yay, ivi nasi tine special breed. Umuziya. Vamwe vangoti misodzi inongoerera yega. Vamwe vanotaura kuti ini nangu ndiri ndinotochema. Yeah. 0772 162 It is our random question asking what type of anger do you display when when you're hurt and you know kuti munhu anyatsondirwadzisa panapa. Do you walk away? Do you fight? Do you cry? Do you shout? Do you smile? What do you do? Hello, Star FM. Hello, Kadiro. Tinofara ismuri sei kunai maitang. Aiwa, isiri nani redu. Muno manager sei anger yenyu kana kuti munoidisplaya sei? Inini kazhinji ndinoidisplaya nekunyarara but pakuimaneja zvandinoita ndinorirwa ndogona kungonyarara but ndine chiramwa manje. Mazoti muri dangerous maitang. Silent treatment kind indakaisiya kai ndaunoti haina maturoba. Inini ndinonja ndakatoona nje kuti vanhu vane kamwe kakundidherera nekuti ndakanyarara saka ndinosudurukire. Vakaziva kuti you are not a witch. Ndozvavanotoita vazhinji. Saka mangoti ndinongowanyararira. Handongowanyararira ukazondiona ndachema unenge wandirwadzisa. Well, thank you so much, Maitanya, for that. She says silent treatment and cry. And those kana wadipisa sterek ndopa vanozochema. Star FM, hello? Hello. Hi, how are you, boss? Maswera seiko. Swera zvakanaka. Muri kutosound wange munhu asingatombotsamwe zvenyu, but talk to us. When you're angry. Right. Modi. Kuchema. Yekuchema iyi. Kuchema unoziva ihasha dzinokutendera kuti ucheme. Hanzi kuchema ishungu. Ihasha saka ezvinezvi manje ndikatsamwiswa zvezviya. Ndinotora foku iyai yatodyisa iyai. Ndoisa kufesi kudai. Ndotarisa munhu uya nepafoku pai. Zvinondidzikamisa pakuti kuona zvandogona kuita zvinogona kundipinza mujeri ndomaonera ndienda kuita vanhu. Saka zvinotondibatsira zvikuru izvo. Ndikangozobvisa kufesi kwangu zvine zvaserera hasha dzidzi. Mirai, muri kuti Mirai, pamunotarisa nempafoku pai mune muchiona like muri behind bars. With Tete Tilda. Saka ndikangozviona izvozvo ndakadaro ndomaona kuti hama dzangu ka hasha dzinoserera. My guy. Makaidzidziswa nani asi? Miles makaidzidziswa nani ye behind bars? Amene yakangova imwe musi ndatsamwa ndakabata foku. Makaiva.